panguva ine chokwadi chinyatso kubuda pachena kuti the ruling party angova mamvemve, factionalism yavamo, even mamembers ari mupolitburo yacho inozivikanwa kunzi even next central committee, they are failing to sustain factionalism iri mubato, zvakonzeresa kuti the political meeting yanga iri kumusi Friday ipostpone rubva subscribe like on the bell icon. Pana pano vanobuda vachitaura chokwadi vanyatsa kusvoreredza vana mutsvangwa vachiti these guys panguva ine vari ngoramba zvavo kubuda vachitaura chokwadi, but the truth is being known. Pana patimira pahendo yaSnowbone tinongogara mudanyira chiti Comrade Mutsvangwa said the ZANU-PF Politburo which was slated for today, meaning yesterday on Friday, was postponed because some prominent ZANU-PF Politburo members are not in the country, or the two VPs. It is a lie that the meeting was postponed because of factionalism. Domashko anobuda nyogwa nana Snowbone achiti mashoko akatogwa nana Mutsvangwa achiti vice president asimo munyika hatingakwanisi kuti tiite political meeting asipo mashoko emanyepo. Chokwadi chiripo paground chekuti panapa they are failing kuti vanyatso kuto execute magendas avo, noda kuti vanoona kuti resistance yavamo it is very mounting and iri against these guys ve2030, just because chiko chingori pachena kuti these guys vari kupusha for 2030 ndo vari kunyatso kuwana the greatest share. Vanhu vese vamunoona even kuvanzi kwashedzwa kuheroes kana parally vese vanenge vachichanda maslogan and the likes vanenge vangopiwa machicken in. Those guys they are not even benefiting, even kune mari nyatso kuonekwa kunzi imari zvayo inotobatika. Vanhu vanyatso kubenefita vanhu vari surrounding mutungamiri wenyika vari kuonekwa kunzi those guys ndo vanhu vari dangerous, just because vari kupusha mutungamiri wenyika kuti asaine zvanenge achisaina ivo vachingobenefita, but vamwe vese vanenge vachikuti 2030 those guys hapana chavari kubenefita. Factionalism yanyanyisa macause ana bombshogeza macause naona usapota VP Constantino Chiwenga ari kunyatsoratidza kuti panguva ino ava very very high and the people they are complying. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.